Kazi wai mhuri yeZimbabwe tiri kusangana zvekare kwatiri kuita mangwanani ano emusi wechitatu 24 September 2025 pano paMbire TV patinokupai nhau dzakasiyana-siyana dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Zvinhu zvacho mhuri yeZimbabwe zviri kunonoka kugashirika kuti from 100 kilo subscribers to 0. Zvinhu zvatarisina kutarisira kuti tingasvike ipapo, asi zvisinei rutsigiro rwenyu tiri kutenda zvikuru nekuda kwekuti kubva nezuro zvatakaanaunza situation yatakasangana nayo tiri kuonawo masubscribers ari kuwanikwa achiwanda pachannel ino. Nezuro patakaanaunza takanga tiine 14 subscribers, asi iko zvinozvi tapa 140 something subscribers, kureva kuti musvondo rimwe chete tikaramba vatsigiri mukaramba muchitsigira tinogona kusvika mu1000 subscribers, tokwanisawo mawatch hours anodiwa kuti tikwanise kumonetiza zvekare, nekuti chakakosha masenzi iwayo kunyange zvawo ari mashoma asi anotiita kuti tirambe tichidzoka necontent nekuti zvinotirerutsirawo pakutenga data pamwe chete nezvimwe zvinodiwa pakugadzira content yatinokupai pano. Right, zvichakadaro tiri kudzoka panapa zvichitevera machanges akaitwa nezuro navaEmmerson Mnangagwa. VaEmmerson Mnangagwa vane machanges avakaita kuPolitburo. Zviri kutaridza izvo kuti vaMnangagwa vakadhimota vaObert Mpofu, avo vanga vari stumbling block saSecretary General webato reZANU-PF. VaObert Mpofu ndivo vanonzi vakanga vachipikisana vachiita makakatanwa ekuti kuda kwaShe Tagwirei afanirwa kunge achiuya nenzira yaaida kupinda nayo muCentral Committee, zvinova zvakatsigirwa naVice President Chiwenga. Saka ukama ihwohwo naVice President Chiwenga hunenge huri kuratidza kuti hauna kunge wakafadza mutungamiriri wenyika, izvo zvaita kuti vaite machanges nekuda kwekuti ivovo pachavo vari kunzi havasi settled, zvinhu hazvina kumira zvakanaka mubato reZANU-PF. Vanonzi mukutaurika kwazviri kuitwa vakanyeverwa nevakomana vemasutu veCentral Intelligence kuti mukuru mukaita zvekutamba muri kurova pasi, zvinova zvinonzi zvakakonzera kuti vaEmmerson Mnangagwa vakansele rwendo rwokuenda kuNew York, United States of America, kundopinda musangano weUnited Nations General Assembly, musangano wechimakumi-masere. Nyaya iri kunzi bato reZANU-PF rakalutirwa mari inoita iyo 3.2 billion, iyo inofungidzirwa kunzi ine chekuita nemashares akatengwa nebato reZANU-PF muSakunda, asi kuitwa kutengwa kwemashares uku kunonzi vazhinji vakanga vasiri kuziva mafambiro ehomwe yemari yekuSakunda iyoyoyo, mari inonzi yanga yava kushandiswa nakuda kwaShe Tagwirei kutenga sapoti mubato reZANU-PF. Zvava kureva kuti bato reZANU-PF ranga rava kuita sekunge subsidiary yeSakunda Holdings, zvinova zvakakonzera kuti ivo Vice President Chiwenga vataure kuti kuda kwaShe Tagwirei ari kufanirwa kusungwa pamwe chete nevamwe vanosanganisira Scott Sakwanya, Wycliffe Chivayo naDailesh Nguwaya. Izvozvo ndo zvakaita kuti pange paine kugeda-geda musvondo rimwe chete paitika machanges akawanda mubato reZANU-PF kumagrassroots levels, kuri kunzi kuri kupisa zvekare nhengo dzebato iro riri
dziri kudzingwa mubato reZANU-PF vachipomedzerwa mhosva yekupesana navaEmmerson Mnangagwa, vachipomedzerwa mhosva yekutadza kutsigira vaEmmerson Mnangagwa kuti vaextende temu yavo kusvika mugore ra2030. Naizvozvo shoko riripo pari zvino riri kutaurwa nderekuti vaEmmerson Mnangagwa vane urongwa hwekuda kubvisa vaChiwenga paudepute, ndiko kusaka makaona vakakwidziridza vamudhenda vari kunzi ivo vari kuda kugurumwa kuti vazotsiva vaKembo Mohadi, kuchitiwo Mebo Chinomona ndiye ari kunzi ari kugadzirirwa kunzi apinde pachigaro chavice president achitsiva vaChiwenga. Zviri kutaurika izvi kuti vari kuda kutora mukana weconference iyoyi kupusha out vaChiwenga, vachiti madzimai ati ari kudawo vice president wechidzimai. Zvinhu zvakambotaurika kumashure uku pari kutaurwa nyaya dzekuti vice president madzimai eWomen's League vakati vari kudawo chigaro chavice president ichocho. Ndiko kusaka muri kuona zvinhu zviri mamiriro azvakaita pari zvino. Nyaya iripo iri kutaurika kuti vaChiwenga vakaita zvekutamba kucongress ikokuku vanogona kudzoka vasina chigaro, asi mashoko anotaurawo kuti kunyarara zvavo vaChiwenga, asi makadzi avo vari kuvatamba zvakanaka nekuti havasi kuda kupaparika. Ivo vari kungofamba nenyaya yekuremekedza mutemo webato reZANU-PF pamwe chete nekuremekedza mutemo wenyika pakurwisa kwavari kuita factionalism iri mubato reZANU-PF. Ndo mashoko aripo pari zvino. Zvinotaurika izvo kuti pari zvino pava nana Temba Muliswa vari kubhadharwa. Takaona Temba Muliswa achipemberera zvikuru nezuro pakaanaunzwa machanges anova akadhimota vaObert Mpofu. Mhosva yavaMpofu mumazuva mashoma aya vakaonekwa vaina vaMnangagwa vachipa motokari dzinonzi dzakatengwa nakuda kwaShetagirei dzakapiwa nhengo dzeCentral Committee. Motokari dzinosvika idzo 300 dzakatengwa nebato dzinonzi dzakatengwa pashandiswa mari yehomwe yebato reZANU-PF, asi dzakauya dzichinzi dzatengwa nakuda kwaShetagirei. vaObert Mpofu pagungano iri vakataura vakati mota dzamapiwa idzi hadzisi dzenyu, ndedzebato, saka hatizode kuona maindividuals vachiita sekuti motokari dzava personal property yavo. Zvinonzi izvo hazvina kunge zvakatambirwa zvakanaka navaEmmerson Mnangagwa, sezvo motokari dzinonzi dzakatengerwa maindividuals eCentral Committee kare navakuda kwaShetagirei, asi pavakadziviswa navaMnangagwa kukonfemwa muCentral Committee ndo zvakanonotsa kuti mota idzi dzinge dzichipiwa mamembers iwayaya eCentral Committee. Zvinova zvaita kuti vaObert Mpofu varashwe kachana, vaChinamasa vakwidziridzwe, vaZiyambi vakwidziridzwe, kuitira kuti pange paine kunge pakasimba patiri kuenda kucongress yebato reZANU-PF. Mazvita muri Zimbabwe nekuva nesu kwamaita pano paMbire TV. Tinotenda zvikuru netsigiro yenyu. Deno zvaramba zvakadaro muri Zimbabwe, tiri kutenda sapoti yamuri kutsigira zvichitevera dambudziko ratakasangana naro rekubvisirwa maYouTube channels edu ese pano atanga tichishandisa pano paMbire TV. Naizvozvo takatanga from zero, tatangidza, asi ndiri kuona nemufambiro watiri kuita tino chivimbo chekuti munguva pfupi tinenge tasimuka zvekare kudzokera patanga tiri.